Sisi. Wamuka sei wewe? Namuka kumanga sei. Wamuka sei. Ndamuka. Chando chando. Chando chacho chemuno mwarare chakanyanya. Ungakazo kutonhwa. Tingakwanisa kango. Teta kudzira moto izvizvi. Ndaiti ndomuka zvangu na 4. Kana iri nguva yekumuenda kumunda toenda kumunda todzoka, asi kana iri nguva yechirimo kana nguva yechando senyino ndomuka ndoisa moto topedza basa rese ndochitandavara ndochidziya moto zvinokuno. Asi iye unozonyanya kumukawo kwadza unomuka. Mashandiro ako kuti akandofara nawo mashandiro ako akundifadza singaiti, asi kwadza unomuka manje. Aiwa na 4 nechando ichi aipadzira kuipa mata. Aiwa nguva hadzina kutomboipa. Wada wakumbomuka kana kuma 6 zvako. Kana ndakutomuka na 6 ka ndenda tomaire pano. Aiwa kuri kutonhora yedza kumuka kuna 6 tongo wanomuka na 4. Sisi rega ndimuke nguva ini ndiri pabasa kai ndasiyana nemi kai. Inini kuti nguva yandakangokwira bhazi ndichiti ndakuya mara ndakava ndangoya ndingori jinja so. Jinja nebasa. Jinja so. Yamuka unozomudidakidza ere. Unozomudidakidza unosetsa vanhu. Nada. Permission status yenyu yakamira sei? Zvaiye wasikana. Andakakudza ndonzi mai Jameson ine. Mai Jameson iyo zita remwana yakana remurume. Ndose nemi yava Jameson ine yemurume. Ndokanje munozwa ndane zvimazuva angu ndingaita kunge ndiri kunyanyoita fast forward, asi ndane zvimazuva ndiri pano asi ndambonzwa kana muchimbofunirana navo kana kutaura kana munenge mungori nega pamwe ndikuti pano muri single mother iri muri ngonyara kutaura. Aiwa tinokomunicata tinowanza kuti redu kana amanhero mune makararo upa tinofonerana bcause vanenge vangori busy nebasa. Makatoanoita nezvezvi? Truck driver. Ndo magonyeti. Ndo magonyeti. Ndizvo zvose kuri wangu ndozvawaimboita zviright. Wosaka alright. Asi vanotomboyawo pano. Uchavaona vanouya. Kuti arezvezvi zvatorunzira kuuya. Kuuya panapa? Kutouya nhasi chaivo. Aiwa hazvo. Zvinokudzwa. Aiwa zvinokudzwa. Wati ndingakunyepe here? Zviriko sisi. Zviriko masingle mother ari kunyara kutaura kuti masingle mother. Zvirigonyadziseko. Vasi vese vakaita usingi nekuda zvinongowanikwa zviya. Kome nharaunda yedu yakatipoteredza ndoisingazode kuti ndoisingabvumi kuti vanhu tite masingle mother. Saka munhu kana aita single mother paya paya anenge akunyara kuti kutaura. Aiwa akana. Uchavaona baba vari kuuya havatomuzira. Aiwa ndafana navo yekuti vaviri vanokunda mumwe chete. Aiwa hazvina kuipa. Asi yochidzo kwako kwafarira uda kuvaona kana kuti aiwa kana zvava zvingokunetsa kumwa titingori tega pa. Aiwa nacho tiri tega hazvina mhosva. Aiwa hazvina mhosva kuti aiwa hazvina mhosva kungoti inini ndiri munhu wekuti ndachida kuziva ipapa ndandasvika vana venyanza ndavaona makandudza nezvevana murume makandudza nezvemurume wansa ndamona saka ndane kutoti sisi vangu ava vanogara vega here pakanaka hapana hapo kuipa. Handiti izvezvi handivangopedza kuzvongochita varunzira kusvika saka ndingatofanira kugadzirira bhekoni nechingwani kungoti takasangwechi nemazai zvaunyaefarira. Ngoti hangu zvamataura izvo hasa ndambozvibika. Usati wambozvigadzira? Ndinoziva kukicheni ndichikuratidza. Asi musatye henyu ndinongozamawo zvandinenge ndazamawo. Handiti ndoda kutanga ndageza ndochizopinda hangu muimba yekubikira nekuti tsitsi akanitsvagira basa uye akanga andiudza kuti haufanira vanhu vemuharare havadi kuti ubike usati wageza. Ndizvozvo ndizvo chaizvo. Alright madam.
Sorry. Anda vamos comer, sorry. Sorry, feel free, sorry. Anda vamos comer, sorry.